Kamboke kuti tangise program yedu pamusoro iyi vana baba pamusoro iyi vana mai vana mbuya ndinovimba tese tiri pano nekuda
kushayikirwa nemudikani wedu Robi. Kwandiri Robi anga ari kuninyina, ndinonzwa kubatikana zvikuru, asi zvisinei, rufu murao waMwari, hapana anogona kuunzvenga. Saka ini ndakamira pano, ndini change ndakabata purogiramu yenyu. Kune vakaenda kuchikoro chani anonzi Master of Ceremony uyauya, nhasi ndini change ndichikuudzai kuti kubva pano tichafamba sei, tichifamba takadai, kuitira kuti munhu wese azive kwatiri kuenda. Nguva ino tiri kuipa kune ava vatichashedzera mazita kuti vatipewo maspeech pamusoro peupenyu hwemukomana akarara mumba umu. Saka vandichange ndashedza kuti vatipewo speech, tichakumbirisawo kuti at most kureva kuti maximum minutes dzatinokutarisira is 5, asi dzikaitawo less the better. Tiri kutarisira kuti fata vachasvika pano kuti vazotiitira muteuro womisa kune ava vanonzwisisa chikatolike, na 9 o'clock vaenda kunotorwa. Zviterwa neburial tikutarisira kuti zvikafamba zvakanaka, burial yedu ichaitwa na 10:30. Tiri kumakuva tichiradzika mukomana, kuchaitwa zvemaspeech evatichashedzera kuti vataure tiri ikoko. Baba nakutumbura Robi kuti vauye vatipewo mashoko pamusana peupenyu hwemukomana akarara mumba umu. Pamusoroi vese veukama hwekwedu, pamusoroi vatikuta vedunhu rino, regai nditange kukukwazisai muzita raJesu. Zvakare ndozokutendai munhu wandonyanya kutenda, chikuru chandasumukira kutenda, wandotanga nanyanya kutenda muroora amai maka, zvisinei havapo pano, vakatibatirawo basa zhinji pamwana. Kurwara kwakaita nyange zvavo yakaita nguva pfupi, asi vakatora basa guru, nokuti naivo vava vasina kumirirawo zvakanaka, vaitodawo assistance, asi vakamira chaizvo. Tendawo timu yangu yekubulawayo, vari kumasuru kwangu vakomanawo, nokutenda zvizhinji nebasa ramakaita. Ndaitokuchemai ndiri kukwekwe chiti manje vakomana vari vega vaduku, asi makatakura basa guru nemuzukuru, vazukuru in fact vaviri, Flora naTapiwa, nokutendai nebasa ramakabata. Zvakatirwadza tashakirwa nemwana wanda ndakatarisira kuti achazondiitirawo mumwe upenyu hukuru. Robson anga atora provisional aine chinangwa chekuti ini ndakafoira kuchikoro, saka da kuzoitawo mutyairi. Anga atanga kuti azvigadzirire upenyu achishanda nemukoma wake Byron, amubetsera very supportive zvokuti nachiona kuti vari pamwe chete. Ndorwadziwa, agurutsirwa mwana zvaanga akatarisana nazvo. Zvinondirwadza nopererwa manzwi, ungoti ndiMwari vataura, tina chatingapikisa. Noti Robson, surura murugare, dzimara tasanganiswa netsiru, famba zvakanaka mwana.
tarasikirwa neuvepo hwako. Ndatenda hangu. Amasipa mashoko ane udzamu shuwa tinonzwa kurwadziwa. Mukomana munhu anga achangoda kutanga upenyu hwake. Zvisinei kana bvita kuti rufumburawo waMwari hatigone kuunzenga. Nyakubereka vamwewo vatipewo mashoko. Pamusoro ivabereki ndangokutendai mese vagari vemuno matikuta parufu rwomwana wangu. Ndakutenda madzibaba vana sekuru vese nevazukuru nekubatirana pamwe chete parufu rwaRobhi. Chikuru sei ndakutenda Mwari wakatipa Robhi mukati meupenyu hwedu. Hapana chandingaite ndisina kunamata kutenda Mwari nekuda kwaRobhi. Saka chachinzina tese chinamata. Ngatinamatei kuna baba vedu vari kumusoro kudenga namuponesi wedu Jesu namweya mutsvene anogara ari pakati pedu. Ndangokutendai nenguva ino yamandipai kuti nditaure nemi pamusoro paRobhi Jehovha. Makamuziva asati ava mudumbu ramai vake, mukamuchengetedza, makamurwira muzvizhinji, akaberekwa vanhu vakapembera vakafara. Izvino tasangana pakusuwa Mwari. Tangokumbira uvepo hwenyu mweya wenyu mutsvene. Makamurwira muzvizhinji, muurwere zvaakasangana nazvo muedzo mizhinji mukati meupenyu hwake. Anga ane 20 years Mwari. Tonangokutendai naizvozvo. Makaita basa mukatipa Robhi mukati meupenyu hwedu. Nepapa pasina imide tisina kana mboziva kuti pachaita Robhi. Tonangokutendai Jehovha. Mbiri nerukudzo ngazvipiwe kwamuri nokuti zvakafanira imi. Pana natete vari pano vaimuda Mwari. Kuna vazukuru vaimuda. Kuna vana mai vaimuda. Kuna nasekuru vana baba vaimuda. Hama neshamwari dzaimuda. Asi tese tarasikirwa. Taingokumbira kunyaradzwa nemi Mwari. Tisakutukai Mwari, asi tipe mbiri kwamuri. Nokutanamata nokutenda nemuzita raJesu. Amen. Notenda naizvozvo. Nemaspeeches edu panguva ino tinozviziva kuti panozvarwa munhu pane kwaanobvawo. Tinana sekuru vari pano vandichasimudza. Ndinofunga vazhinji munovaziva nezita ravakapuwa remadunhurirwa rokuti chop chop. Izita rakauya mushure mekunge paonekwa kuti zvakakosha kuti nedzimweni dzenguva basa rinofanira kuti riitwe chop chop kuti rifanire kuti rapera. Saka sekuru noku Zvakanaka kumunhu wese ari pano. Handigoniwo kutaura nhasi. Simba chairo handina. Ndongokumbirawo kuti vana vaVincent vese ngavauye pano. shoko ndirori. Hanzvadzi dzangu, vaninya vangu nevakoma vangu, tinokudaiwo kuno. Koma pedyo nduyai pedyo. Ngatiuyei neuwandu hwedu. Vasikana hamuperi. Vasikana varipi? Vakanyanya kushota. Uyai neuwandu hwenyu.
Anyway, zvandaitira izvi ndaita kuti muone apa ndiye watisiya vachiteedzana vakadai. Kune vari panapa pano mukomana aenda kunotora fata uko, ndo wamunozive henyu ndiye mukomana Isaac ari pano. Saka ava ndo vana vakasiyiwa naIsaac naVincent. Kune vamwe vanga vasingazivi kuti ane mhuri yakaita sei, ndo vana vese vaVincent ava. Ndangoitira kuti muvazive, ndo vomukomana muduku vaIsaac vachauyawo, ndichavadaidzawo vega. Izvi ndazviitira kuti kune vamwe vasinganyanye kutiziva zvakanaka kumhuri, tine zvidimbu zvakadai, asi richasvika rimwe gore kana Mwari achitipa nyasha dzokuti tive pamwe chete, pagodogwa vhidhiyo inopota ichitora family by family mukuzovaona vese. Mimi chienda iyi ndatichitova radio ngavauye vese. Kuna vasipa havapa asi vari pano vese uyai. Takadai ndo vatete vakura. Vachiteedzana vakadai vasipo vari kuLondon vaviri. Saka ndiye timu yaIsaac iyi. Ndaitira kuti vanhu vasingazive kuti takamira sei, kuti ndiye mukuru wopane vese. Kune vari kuLondon vese vaduku, uyu ndiye mukuru, ndo dangwe raIsaac iri. Kuna vasingavazivi ndozviitira kuti kana tichisangana tisangoona savasina kukwana vanhu vakakwana. Itimu inenge yakatokwana kana yakadai, asi kana takasangana tinoita ngoita 1-1-1-1. Saka vasikana garai zvenyu pasi. Indisasekuru munomusha ndo vaparadza vanove ndo vataruziva. Igwizi yadakapiwavo asi handisirini chaiye. Iye akarara paserapo 1956 ndichiuya panapa ndii ndakavhura musha unoyu. Saka vachindisiya kuno mukoma mukuru apa ndadimbudzira. Vamwe varipo pano ndochimbopa kanzura apa. Ndandichikumbira baba Matwizi nemhuri yenyu iri pano muuyewo. Iyi ndiye timu yokuteedzeri ndiyo Clopas Paradzia nemhuri yake yese voi. Kana vachinonoka tinenge takakubisa. Saka wamudiki chiuya kuno. Tinoitira kuti muone zvekumira kwemhuri muzvipoka zvavo, asi 1 imba 1 inobuda vanhu vese ava. Ndatenda endai zvenyu.
uyevo namai vakati kuti ini ndida baba alawaisa mapapiro ndoapisa ndiye Garikai uyu ndiye waiteedzera Isaac muno mumusha, baba wechipiri. Zvino wavepo wechitatu ndo vandabisa avo. Ndo baba kana muchizwa kuti havasati vauya, ndo baba vacho vanenge vari vakamirirwa. Ini ndiri sekuru ndozopiwa naye vavavo kuti ndadai nemhuri yangu. Saka munoti kuti isekuru ndoti zvakagweipei, maita zvakanaka, ngazvivambire mberi. Saka takaungana muno musha takaunganidzwa nayo vanhu ivava. Sekuru uyaya. Ava ndivo sekuru ava vazvara mai vaGarikai. Hapanazve pandineinda panhamo yokwangu yavanoshayikwa sekuru. Kugokwe vaneinda zvinorema kufamba kwacho, asi vanosvika. Hambeneyo vazukuru vangu navana vangu kuti munozoona sei kana sekuru vachikuberekai saizvozvi. Pano pamusha havabvi kana vakazwa munhu akosora vanenge vari pano, isu tisipo. Ndozvitenda sekuru nemhuri yei ndaizvo. Vanhu we, ndine imwe mhuri iri pano. Indowe ndiko kwabuda mai Tracy pana tete uyai namai. Zvinonzi hapana ivhi, hapana mupambare. Havashayikwi pano vanavo, vana mai vakashayika. Ivo ndo vatomira savana mai, samadzikoma, savana vatete pamhuri yese inenge iri muno mumusha. Ndingati ukavavona havana kusiyana nokwaparadza kana vari muno, ungatozokwaparadza nokuti pano havabvi. Saka ndinotenda vangu vana vangu kudai mugare. Pedzisira ndongosara pedzisa ndichiti mese inzwai kutendwa zvakakodzera, inzwai kutendwa neni zvakapeta. Handinazve pandinouya pano pamusha pandinowana chimwe chinhu chakashota. Zvese munondiitira. Saka vedu weinzwai kutendwa kwakapeta. Vana vangu vari kunze kwenyika handigoni kutenda, handigoni kuzvitaura. Zvingatenge ndinopenga kuti tikwanise kuita zvese izvi. Vana vovanakomana, vana vovanasikana ndo vanondiitira zvese. Simba randinaro rinoita kuti ndisvike muno mumusha ndichiita basa. Vanenge vandigadzirisira kuti ndizoshanda nemi. Saka ndinokutendai, rambai muchindibatsira sokuita kwamuri kuita mazuva ese. Handina hangu akawanda mazvita.
Ngarasike mashoko. Tinotenda kwaya nekamboka matipa chipfurira mberi nemasipichi edu. Tichashedzawo gogo kuti vaye vatipewo mashoko maviri matatu pamusana pemukomana vatiunganidza pano. Nana sekuru mese, nana mai, nana tete, nana mbuya. Ini ndiri mai asi ndiri pano ndakumira sa na mbuya. Asi ndiri ni mai vakuru vepano. Saka ndichimirira vana mbuya. Ndiri kuti ndinokutendai vabereki vari mumwe munharaunda. Mandichengeterawo muzukuru wangu. Izvi zvanditaridza kuti mwana anga akagara nemi zvakanaka. Ende nemiwo manditaridzawo kuti makabatana nevana vangu, vazukuru vangu vagere muno. Saka ndinokumbirisa kuti rambai makadaro, musangoitire muzukuru wangu chete, asi muitire vese. Ngati iyaya kana ndamataura mururama aringakudzwa. Sai mangwanani nezita raJesu nchiti ameni. Amen. Handina zvangu mashoko akawanda vana vaMwari, nokuti ndine minzwa pamwoyo. Ndaifungidzira kuti zvandaimutevera Robson muridzi wezita andisira Robson mupenyu yezvakaenda. Nhasi handisisina Robson mukati meupenyu hwangu vana vaMwari. Asi kufunga kwangu kushomane. Mwari akati aiwa hazvigumi papo kublewa yakwa neRobson vana vaMwari. Ndinonzwa kufara zvikuru kuti haridi kurova zita rekunzi Robson, haridi kushayikwa zita rekuti Robson. Muridzi wezita wokutanga ndiye akandisirawo zamu, ndikayamwa kusvikiravo
ndakunzi tete. Vana vamaona vamisiwa apa vanzi ndo vana vaVincent. Ndinokutendai vana vaMwari panguva ino. Ndofunga nhamo dzakapfuura muna kundiona. Ndandiri kuugwere kuSouth Africa, ndandichirapiwa kuSouth Africa. Ndo chakakonzera kuti ndisava pano. Ndokwandabva izvozvi ndichiuya pano panhamo dzino. Saka hama dzangu, ndikatendeuka kudai ndinoona zviso zvakasiyana-siyana zvakawanda zvisiri zvokwaparadza. Vavakidzani venzvimbo ino, rudo rwamunotipa handisi uchagudzoserawo sei. Ndaingokumbira nyasha kuti Jehovha atigonere, nokuti isi tiri toga hatigoni. Pamangwanana ano handina zvangu akawanda, andataura iwawo mashoma shoma. Ngaachiropafadzwa nezita raJesu, amen. Tinotenda tete mashoko amatauri. Vakoma vangu navanina vangu mukamanzwa zvataurwa natete, kureva kuti imwi neni tine basa. Handiti ini nemwi tine basa. Ndobva ndagumira ipapo, handichaenderera mberi. Topfuurira mberi nemasipichi edu. Ndichashedzawo mukoma waRobi kuti atipewo mashoko zvikuru sei neupenyu hwakararamwa naRobi pamusoro veukama, pamusoro zvakare kune vese vakuru vari panapa. Toda kutaura ndichiti mukurarama panyama pane zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu zvatisingagoni kunzwisisa kana kutambira panyama, asi zvinogona kunzwisiswa naMwari chete, nekuti isusu tiri vanhu venyama. Pane zvimwe zvogona kutiremera kana chiitiko chotogona kusangana nacho muupenyu chogona kutiremera kuti titambire tigamuchire kuti zvaitika, asi Mwari panogumira pfungwa dzedu ndo panotangira pfungwa dzaMwari. Hatinzwisi kuti chaitikirei, asi chandiri kukumbira nhasi, ndiri kukumbira mweya munyaradzi, mweya mutsvene. Dei wapinda patiri wagona kutinyaradza, nekuti chiitiko chatasangana nacho chatasina kuchitarisira chekuti chatakatarisira katogona kuchigamuchira nyore. Ini ndina ndachigara naRobi tiri kuBulawayo. Nditi munin'ina akarwara kwenguva yakareba zvekuti tangachitarisira kuti tingasvika pano nhasi. Handidi kuti ndiri kunyebereka, nokuti munin'ina akarwara kwenguva diki unexpected time zvekuti vana chiremba vaimuatenda, they were shocked. Taura navo kuti no, isusu we are shocked nesituation nezvazoitika nhasi, because we didn't, tatisinga expect zvinhu zvakadaro. Saka ndiri kukumbira mweya mutsvene ngautinyaradze, toshe matinotarira. Vamweni ndakagara navo vaform 1 vakapedza kusvika form 4 kusvika vapedze chikoro. Takagara zvakanaka, hatina kumboita problem kana kuti nditi urwere kana anything chekuti tingati pamwe ndo zvazokontributa nhasi. Vakabva vapedza form 4 vakaenda vanogara namukoma babamupo kwavaishanda vachidzidza tiling. Saka kuti munun'una iwo zvawapedza chikoro kudai kuti uramba wakagara hazviiti. Dei tatsvaga chimwe chaunogona kudi kuita. Tikati enda kunana mukoma, unoti etisi ukadzidzawo basa remaoko raunokwanisa kudi kuti uite unokwanisa kuzoriritirawo mhuri yako kana wadi. Akaenda kuna mukoma vakanogara chidzidza basa. Ndobva azodzoka paholiday Christmas kuti anoda kumboenda kuna mukoma ndimbodzokera, tikagara zvakanaka. Kusvika zvakaoma. Inini pache zvangu ndizvigamuchire
ndikumbira dei Mwari vandiitira nyasha, dei Mwari vandipewo simba, nekuti munhu waungaona 2 days uchifara naye wozungu obva asipo. Zvakarema. Mwari kumbira kuti vatitire nyasha, vatipe simba, tifambire mberi isusu vasara. Tipuwe simba naMwari. Ataurwa naBamunini, chikuru chandanyanya kubata pataurwa nyaya yerudo mumhuri. Ndifunga vangopawo nhoroondo pfupi neupenyu hwakararamwa naRobhi kuti aende kuchikoro kusvika azopedza. Indoda kutsindira ndichiti nguva zhinji baba maka vanenge vasipo. Ndaiti pese pandaifamba ndichienda kubasa ndikasvika kuBulawayo, handiti ndairamba even kurara muhotera. Ndainorara naRobhi uyu, tairara next to next, asi mari yehotera even yabhadharwa ndaisaenda kuhotera, ndainorara nevakomana. Ndichidya sadza, Robhi aindibikira zvechokwadi. Mangwana makuseni ndobuda naye ndomuperekedza ndonomusiya kuchikoro. Haisi nyore kuti mukomana ane eji yake, munhu akatata kutarisirawo kuti akutangawo upenyu. Baba mupo vachiti pavo, ndakavabvunza musi vakandifonera kuti munorevei kana muchiti mukomana watisiya. Vanzi mukomana watisiya, asi vashayikira kuBulawayo. Mukoma ndanga ndichiziva imi mune munin'ina, zvikanzi icho chokwadi, asi patakaenda kuChristmas holiday ndio pakanosara mukomana kuBulawayo. Mukoma akaratidza kubatikana zvikuru, nokuti Robhi mukomana anga achiratidza kuve munhu anodzidzisika. Nguva shoma yaanga aenda baba mupo angaratidza kuti munhu anobata basa, akati itai ichi, munhu aitumika. Rudo rwandaida kupedza kutsanangura pano nderwekuti haisi nyore kuti effort yese yangaiswa nevakoma vaRobhi kuti vamugadzirire yatinoti foundation yeupenyu. Munhu akadaro amamuchiona ane potential yekuti mangwana achavawo baba, achariritirawo mhuri yake, kungoshayika just like that. Rudo runotirwadza kuti kana zvimwe zvinhu zvichiitika muupenyu tinogona kuzvitora hedu lightly nemuchirungu, asi rudo irworwo rwakakosha. Robhi nguva zhinji yandaiti ndikasangana naye, zvataurwa pano kuti anga atora provisional, ndazva kurwadziwa nekuti aigara akatonditiwo mukoma munofamba stereki nemotikari. Airatidza kuve neinterest nemotikari. Ndaiti pandinotora motikari kugaraji makuseni aindiperekedza, mukoma mota inostatwa sei, saka pairi giya chii chinenge chichiitika. Zvinorwadza, zvinorwadza. Naizvozvo ndichakumbirawo hanzvadzi chipfuurira mberi neprogramu, mai Madundu, muye mutipewo mashoko. Chokutanga ndoda kunyanya kutenda vanhu vakatikomberedza, vavakidzani nevekumaraini. Rudo rwavanarwo nesu hatikwanisi kurudzorera. Takabva pano manje manje, vakomana vakachera guva ratete usiku. Izvozvizvo vakanga vakangomira, nanhasi vamire nesu. Ngatimbouchirai maoko pavakomana vanotigadzirira nzvimbo yedu inogosha. Ndoda kutendazve panhu panogwadza apa
panonzi pamoto, asi madzimai eZimbabwe vhiti ndinohla navo vanomira nesu chero pane chii havadzokeri kumashure. Ndikumbirawo mutibetsere kutenda madzimai eZimbabwe vhiti. Ndozotendazve vana mai vatakatsvakirwa nehazvanzi dzedu. Madzimai angu ndinokurumbidzai, maimbo ndinokutendai zvisingagumi. Hazvanzi yangu kana iwe wanga usingadi ndikadai asina kugara kukwekwe. Ndigotendazve mai Maka, kana anga asingadi angadai asina kugara kuguruwani. Hazvanzi dzangu hadzina zvadzinoita kana dzikatongwa, asi mataridza kuti mauya nekuvaka mukati memhuri yedu. Ndoda kukutendai madzimai angu. ndimbokubatai muromo tende. Shoko ramati tongwa hamusi kureva kudyiswa. Chipurire henyu mberi. Mishonga yaiva kare. Ndozotenda vanhu mose muri pano masiya kuenda kuchechi nezuro. Vamwe vakanga vachimbove pano makasiya kuenda kumabasa enyu, tikavata ichingotsva. Ndoda kutendai hama dzangu, musadhiniwa. Ndozotenda mhuri yose nokubatana kwakanyanya zvikuru panguva ino yedambudziko. Ndinohwa kufara ini ndinotoziva kuti ndakavigwa kare nouvepo hwenyu. Murambe makabatana mhuri yekwaParadzia, musadzokera sure. Ndichitenda vari kuUK vanotitsigira zvine mutsindo. Ndoda kutenda nezvehazvanzi yangu handina chandokwanisa kutaura, asi chandongokwanisa kutaura ndechekuti Bhujirobi, fambai muri gare, Mwari vakuitirei nyasha. Tatenda. Basa irori zvamunozivawo kuti chizhinji kufana uye kwaParadzia vazhinji fana. Tozviziva kuti muno ingava mvura chaiyo inonetsa, asi kuona basa irori riri kubatwa, mvura iri kuwanikwa, misha iri kucherwa, hatigone kutendai nerutsigiro irori. Munongozivawo munhu unotsvagawo waunenge uchifambidzana naye, angave wechikomana kana wechisikana, asi panguva ino vakuchiedza shamwari. Tichasheedza tingati uyo anga achiva nenguva yakati rebei naRobi ari pano auya kuzochemawo shamwari yake. Tichasheedza nomo kana waripo simuka, nomo kana waripo simuka, uye uzotipawo mashoko pamusoro yevabereki. Ini ndinonzi nomushenji ndobva kumasvika shamwari yaRobson. Ndakazana Robson handi zvaita chandi. ndakazana Robson kubva 2017 July yokubeti. Handina hangu zvokutaura zvakanyanya pamusoro paRobson because Robson aiva munhu anga akavimbika ende aiva munhu anga honest sereka. Chandinokutaura zvangu chongoti Mwari zvavo vamutora nguva yake yanga yasvika
chera chanosangana kuchenda chakukumbira kwaya ngoti pakambo Paradzia. Ini ndakamira pano ndikumira sasawira waRobson. Robson tanga tiri tese. Mabasa aita taita tese. Pagona patadza pese ndo pasi. Tanga tiri vanhu vanga vakutanga upenyu mozva zera tiri. Ndiri kutanga kuziva kuti ndakuitei chandakufanira kuita muupenyu chii. Zvinorwadza kuti wakuti ndakutanga kuti ndakuda kuita chinhu ndonguva yaunobva wanzi hapasi. Izvezvi kuzvigamuchira hazviri kutonetsa bhozi but ndinongoti Mwari ngavaitoti zvigamuchire. Robson atisiya basa mukoma vari kunzi Bampo Byron Mashizha ndo vaishanda nesu nguva dzese vaititora. Inini handisi wemhuri asi vanondibata semhuri bhozi friendship huripo. Robson andirwadza zvisingaiti. Kugamuchira Robson kuti ashayika zvokurwadza asi Mwari ngavave nesu. Naiwaenda ini ndiri pano ndiri mwana nabanhu nandiri mwana takashandawo tese tikagara tese nadhidhi vangu taishanda tese kubasa taitoinda tese but pandakazotambira mashuku kuti banhu bhokasha anombozvigamuchira zvakandirwadza singaiti. Vanhu takashanda tese kunguva yakareba ende taitoronga upenyu tese tichibatsirana sezvo isusu taingoenderana pakudzidza kwedu. Vanhu vangu vari munhu anga ari right chaizvo. Inini hapana pandaiona pawaindikanganisa. Vanhu vangu vari indoti naiwawo mashu.
I think it was anga ari form 2 kana ndisingakanganisi. Ashuya achitoti maiguru madii kundidzidzisa ndebele. Ini ndabva kuekwa ndizivi kutaura handikwanisi kutaura ndebele kuti inotaurwa sei. Taidzidzisana shoma shuya nebhuku rake ndomunyorera kuti kana uchireva chakati neshona unenge uchidai nenzevere. Ndikati Robson anga ari munhu ane rudo. Robson munhu anga ane chido nevanhu. Ini sembakidzani ndoti vera handikwanisi kana kuti ndotaura kuti kudii. Chero musi wandakazviwa kuti Robson asisipo ranhasi pamwe ndichazvibhilivha kana ndakuita point of view kuti Robson asisipo. Robson anga ari munhu anoziva Mwari. Isusu tiri vanhu vakuru kwaari nekuri. But taitoti dzimwe nguva ndikagonana nemurume taitomboti bamunini kuti wene adai aimbondionesa apo neapo wati maiguru asi munhu mukuru ndiMwari. Moti umbonamata zvinopera izvi. Saka ndoti bamunini wangu zororai murugare. Mwari ndiye achatonga. Tatenda. Tendai zvikuru. Panguva ino tichashedzawo muvakidzani nemudunhu rino vauye vazotipawo mashoko vachivanga kana muripo nokuchingamidzai nopa ruremekedzo rwangu nana baba nana mai vari vachimweri. Tinonzwa kubatikana zvikuru. Robson anga ari mukomana taigarisana Robson zvakanaka. Robson anga ari munhu anotsera. Robson ndaigarisana naye zvakanaka. Robson anga asina nguva yekutsamwira munhu. Robson Robson pfuurira mberi. Panguva ino ndoda kupa remekedzo kuna sekuru Paradzia vatinavo pano. Ndoda kuti sekuru vauye kuno mberi. Mhuri yakati kuta ikuonei motipawo mashoko amunawo pamusoro pekudza nechekare. Vana mai vana baba ndokutendai. Ini zvandanya kusumukira handakusumukira kutenda. Ndasumukira kuti kuno kure handisvikisviki nguva yose. Saka vazhinji vazukuru vangu vanga vese mhuri dzaatiusiwa hapana ndoziva. Asi nguva yese kana kwaitika kuda mudzi kwaita seri ndosvika pano pamusha. Ini ndonzi Claudius Gudo. Handishedzi roda mwana mudhara Paradzia. Ndoshedza kuti ndozita rangu. Ndakazvaka kwaGudo kwachepo asi ndogara kwavhudzi pamusha kuchikoro. Saka ndochete zvandasumukira kuti veduwe hama dzangu ndiri umwe wenyu kuno. Nokuti nguva isika pachitika matambo akadai ndine ndiri pano ndisvika pano. Ndochete zvandasumukira kuti vazukuru vapano pamusha vandisingazive hava ndivone vagondiziva nokuti ini handivazive. Saka ndatenda ndochete zvinoita kuti ruzhinji kuziva kuti ndiri sekuru venyu pano. Ndatenda hangu zvikuru mukubetsera vabereki vose vari pano vagari vemuno. Ini ndakamirawo pano ndandiri mukoma waRuby. Ruby anga ari munun'una wangu ari close pandiri ari kunditevera. Nguva zhinji tachigara tese. Nguva zhinji taiswera tese. Zvataita tese. Ruby anga ari chekutanga chandotaura. Pavanun'una vose vanawo anga ari close kwandiri. Anga ane respect. Aindikudza. Hapana pandaiti pane chaita. Kana aita chinhu chakaipa aita akandiwanda nekuti aindikudza kuti ndiri mukoma wake. Anga ari munhu asingatsamwi.
anga ari munhu anotumika nguva zhinji dzataive tese. Nhasi andambotsamwisana naye, saka zvinhu zviri kundiroesa nehana, ndiri kugwaziwa. Izvezvi pandakamira pano hana yangu inorova, and handibhelieve kuti ndo zvinhu zvakaitika, but nichandongokudzawo kauti vanhu hativimbei naMwari. Chese chatinoita hatitungamidzei Mwari pamberi, because ndiye ane upenyu hwedu. Ndinotenda one zvandotaura vese vari pano. Ndingoti kuna Robi mununa wangu azorora murugare. Kuteerera ini handisi kukwanisa kutaura nokuda kwokubatwa nechiitiko chakaitika pano, asi tichanyaradzwa neshoko. James chapter 4 verse 13 kusvika pa15. Ko zvino imi munoti, nhasi kana mangwana tichaenda kuguta rakati tondopedza gore tichishava tiwane upfumi. Asi zvamangwana musingambozviziva. Upenyu hwenyu chii? Nokuti muri mhute inongoonekwa kwechinguva yobva yanyangarika. Zvamunotofanira kutaura ndezvokuti kana tenzi achida tichararama uye tichaita ichi nechocho. Ndofunga tose tiri pano tanga tine maplans. Tanzwa maplans anga achitiwana nabhuti vedu isiwo sehanzvadzi. Ndofunga tanga tave nenguva vari kuSouth Africa, vari kuUK, tichirongawo pamusoro paro kuti toitei, asi tisingazivi kuti upenyu hwedu chii. Imhute, kupisa kwezuva mhute yedu yonyangarika. Ndo zvatiri pano nhasi takaungana, taingokumbira tose tiri pano. Chero wawaitaura naye akabatwa nekushayika kwaRobi, asi kuti tigone kugamuchira. Ngativerengei shoko raMwari, ngatinzwei shoko raMwari, tirinzwisise. Kwanzi tenzi anotipa ungwaru kuti tinzwe shoko rake tirinzwisise. Tigere pose apa tisina ungwaru hwakuna tenzi, togona kusarinzwisisa, togona kusanyarara. Muna Mariko toudzwa kuti zvino kana koroni yaibva anobva apinza jeko kuicheka, nokuti kukohwa kwasvika. Kana kukohwa kwasvika, tenzi havazezi kutora jeko ravo vachicheka. Ndo zviri pano nhasi. Tose takokwa negomba rinonyenga asingarambi, rinonzi rufu. Hakuna unyango uri pai, rufu rinonzi gomba rinonyenga asingarambi. Kuti wakura, kuti uri mudiki, hapana aifungidzira kuti nhasi tichange tiri pano pamusoro pechiitiko ichi. Saka taingokumbira kuti dai waro Mwari vatitumira mweya mutsvene, umwe neumwe akabatwa anyaradzwe neshoko. Amen. Amen. Toda kuti vabatsirwe nerwiyo. Ndofunga vachatipa rwiyo rwuri pamwoyo pavo, tovabatsira kuchema Robi. Garai mjinamata, garai mjinamata, garai mjinamata, garai janyuo mjinamata, garai mjinamata, garai mjinamata, garai mjinamata, garai mjinamata, desano uya mjinamata, garai mjinamata, desano uya mjinamata, garai mjinamata, garai wasenyu mjinamata, garai mjinamata, garai wasenyu mjinamata, garai mjinamata, garai mjinamata, garai mjinamata,
Baba nemwanakomana namweya musande. Mwari nadenga, Baba vadiwa, onai taungana pano kuzoperekedza mwana wenyu uyu Robson wamakadaidza achiri muduku. Tava kumusvitsa kwamuri imi baba vake. Ndimi makamubvisa matiri, chimutorai hoyo achigara nemi varidzi vake, achiva wenyu narini, afare nemi pamwe navasande vose, agoteverawo isu hama dzake dzasi apano pasi, agotirevererawo tigosvikawo kumufaro yedenga. Kristo mambo wedu, tisvitsirewo chichemo chedu ichi kuna Mwari Baba. Amen. Nokumwaya nemvura yedonodzo, Mwari akuchengete vavengu vaswedere kure newe. Muzita raBaba nemwanakomana namweya musanje. Robson, nokumwaya nepfungaidzo yedenga, kunhuhwira kwayo kwewe kunofamba kwaunoita munzira kwako kudzinge mweya yakaipa. Muzita raBaba nemwanakomana namweya musanje. Program yedu panguva ino tendereiwo tiise maoko pamwe chete tishangamidze vana baba vauya kuzotiitira mutero wemisa chimeonekana narobi. Tinozviziva kuti nhamo inouya vanhu musina kugadzirira, asi vana baba tinoda kutendai nekoli iyoyi patakati tawirwawo nedambudziko kuno. Tichakumbirawo rubatsiro rwenyu. Tinoona masvika muzobata nesu, naizvozvo ngatisei maoko pamwe chete tichingamidze vana baba vana vachatitungamirira mutero wedu wemisa, purogiramu yedu ichienderera mberi. Naizvozvo ndakuchikusirai purogiramu. Ngatitangise maitiro yedu muzita raBaba nemwanakomana namweya musande. Amen.
amari penyu amambo edu Yesu Kristo rudo rwaMwari Baba neruwadzano rwaMweya Mutsvene ngaruve nemi mose. Zuva ranhasi tinoungana tichinamatira hama yedu Robson akadaidzwa naMwari, tichimunamatira kuti ivo Mwari vamunzwire tsitsi, ivo Mwari vagone kumugamuchira. So munhu pane paikanganisa, so munhu pane paitaira, asi tinovimba kuti ivo Mwari, Mwari nyangona, Mwari anazere netsitsi, Mwari asingakurumidzi kutsamwa, anomunzwira tsitsi. Tozvinamatira isusu pachedu kuti nesuwo pazuva rakadai richinge ratiwira tiwanikwe takagadzirira, tigone kusangana naivo Mwari. Hama zinodiwa muna Kristu, nesuwo tiri vatadzi, tiri vanyangadzi, tinokanganisirana pachedu uye tinokanganisira Mwari. Kuti maitiro edu ava anoendeka, ngatitangei nekurangarira matadzo edu tive tinomapfidza nomweya wose. Nosuruvara nekuda kwokutorerwa mudikano wedu, asi zvakare tinotenda Mwari nechipo cheupenyu chavakambomupa, nechipo chavakambotipa tinaye, zvatakadzidza nezvavakadzidzawo kubva kwatiri, nemufaro yatakava naye. Nekudaro totenda Mwari nekuda kwechipo ichocho, tichiimba Mwari ngaarumbidzwe kudenga. Mwari
taitendera kuti mwanakomana wenyu Yesu Kristu akatifira pachipiyaniso akamuka muvafi nezuva retatu. Robson mukristu watiri kunamatira nhasi aitenderawo kuti Kristu akamufira pachipiyaniso. Tinokutetereraiwo kuti muzomutsa Robson mwana wenyu muvafi nokumuwanisa upenyu hutsva hwaKristu anogara achitonga nemi pamwe namweya mutsvene kwemisi isingaperi yemo. Chokutanga vaRoma 14 verses 7 kusvika pa12. vaRoma 14 verses 7 kusvika pa12. Musoro usape mumwe wako mhosva. Hapana mumwe wedu anozviraramira iye pachake. Hapana mumwe wedu anozvifira iye pachake. Kana tiri vapenyu tinoraramira tenzi, uye kana tichifa tinofira tenzi. Saizvozvo kana tikararama kana kufa tiri vatenzi. Izvozvi ndizvo zvakafira Kristu, akava mupenyuzve kuti ave tenzi wavakafa navapenyu. Unopireiko hama yako mhosva? Ko iwewe unosherereiko muwako? Iyesi tose tichandomira pamberi pachigaro chokutonga chaMwari, nokuti zvakanyorwa zvichinzi, yezvino ndakadai ndizvo zviri kutaura tenzi, ibvi rose richandigwadamira, uye rurimi rwose rucharumbidza Mwari. Naizvozvo mumwe nomumwe wedu achanozvidavirira pana Mwari. Apa ndo panoperera chiverengo chedu chezuva ranhasi. Rwana Mateo Musande. Mateo chapter 25 verses 31 kusvika pa 46. Yesu akataurira vadzidzi vake achiti, zvino kunge mwanakomana womunhu ouya anokupenya kwake, achiperekedzwa naangere vose, achagara pachigaro chake choumambo chinopenya. Marudzi ose achaunganidzwa pamberi pake, iye otsaurisanisa munhu nomunhu, sezvinoita mufudzi achitsaurisa hwai nembudzi. Achaisa hwai kurudyi, mbudzi kuruboshwe. Zvino mambo achati kuna vari kurudyi, chiuyai imi makakomborerwa nababa vangu, garai nhaka youmambo wamakafaноrongerwa kubvira kumavambo apasi. Zvandaiva nenzara makandipa chokudya, ndine nyota makandipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni mukandipinza mumba, ndakanga ndisina chimiro mukandipfekedza, zvandairwara makazondishanyira, ndakanga ndiri mujeri mukazondishanyira. Ipapo varurami vanomupindura voti, mambo, ndiriniko atakakuonai muine nzara tikakupai chokudya, muine nyota tikakupai chokunwa? Ndiriniko atakakuonai muri mweni tikakupinzai mumba musina chisimiro tikakupfekedzai? Ndiriniko atakakuonai muchirwara muri mujeri tikakushanyirai? Zvino mambo achavapindura achiti, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvamakaitira mumwe waduku vehama dzangu idzi zvakadai, ndieni wakare wamakazviitira. Zvino achatiwo kuna vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makanyombwa, mupinde mumoto usingaperi wakagadzirwa naSatani nenhumwa dzake. Zvandaiva nenzara hamuna kundipa zvokudya, ndaive nenyota hamuna kundipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni hamusakandipinza mumba, ndakanga ndisina chisimiro
mukasandipfekedza ndairwara nezvandaiva mujeri, mukasandishanyira, zvino ivo vachamutiwo. Dai mama, ndiriniko watikakonai muine nzara, kana muine nyota, kana muri mweni, kana musina chisimiro, kana muchirwara, kana muri mujeri, tikasakuyamurai. Ipapo achavapindura oti, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, zvamakasaitira vamwe vedu vaduku ava zvakadai, hamusakatoitira ini wakare. Ava vachabva vopinda mukurangwa kusingaperi, asi varurami vachabvawo vapinda muupenyu husingaperi. Shoko rakanaka ratenzi. Tagoverana shoko rakanaka raMwari, ngava chishuviro changu panguva ino, ngambosimudza vemhuri ino vanova ndivo vatavinga kuzokuta nokunyaradza. Handiti tivaone, kana ndozoparidza ndigoparidza ndakanangana navo ndichivaziva kuti vanhu vandiri kunyaradza ndeava, vanhu vandiri kurayira ndeava. Saka panguva ino vatisimukawo, iro musimuke tikone. Nokutendai, ngatigare hedu pasi. Nguva yose amamuchuya maungana namamboita nhoroondo dzamaita, asi iri mumashoko andanzwa amadzadiwa, munhu wataunganira kuenda kwake kunorwadza, asi shoko guru randinoda kuti tive tinogoverana muzuva ranhasi, kuti kunyange tichirwadziwa isu pano pamusha, tichichema mwana wedu, munun'una wedu, hama yedu, musawira wedu, ishoko guru rekuti upenyu hwedu hunobva kuna Mwari uye hunodzokera kunani? Kuna Mwari. Saka zvinoreva kuti upenyu hauite sei? Haugume. Unobabatisisa? Tati upenyu hunobva kunani? Hunodzokera kunani? Saka uku hakusi kuguma kweupenyu, kuenderera kwechii? Kweupenyu. Chero kuenda kwawo kuchirwadza, asi hwadzokera kunani? Kuna Mwari. Mwari ndiye muridzi woupenyu. Ndofunga ndikati ndikubvunzei mashoko okuti ndikati chii chinouraya munhu? Ungandipindura? Kurwara here? Kukura here? Kana kuri kurwara, vangani vedu vakarwara vakaonekwa semakuva nevakagwinya, asi vakagwinya vakazovigwa nevaya vavaiti makuva. Saka kurwara hakuita sei? Hakuurayi. Vangani vedu vakaungana pano vari kurwara asi vari kungorarama vachienda. Saka kurwara hakuita sei? Ndobvunza ndichiti kukura here kunouraya? Dai kukura kwaiuraya, dai ndiri pano ndiri ngoona pwere, dai pano pasina ana soro jena, nokuti kukura kunoita sei? Kunouraya. Asi kukura hakuuraye, nokuti vamwe vari kukura, vamwe vakakura. Ndobvunza kuti itsaona here inoita kuti munhu auraye afe? Vangani vadu vakaita tsaona asi vapenyu? Neni pano ndikatombeta tsaona asi ndiri chii? Saka ndinoti tsaona haiuraye, dai yauraya, dai ini ndakaita sei? Ndakafa. Vamwe vari mukati menyu vakaita tsaona, dai vakaita sei? Vakafa. Ndobvunza kuti kuroyiwa here kunoita kuti munhu afe? Pavhundusa kapo. Kuita sei?
Vangani vakaroyiwa asina nhasi vapenyu. Vangani vakaedza kuroya zvikaramba. Kunyange iye muroyi, kunyange iyo mhondi. Kana uri pano une mbiri yekuisira vamwe vanhu chefu, ukaona waponda munhu akafa, usazvirove dundundu uchiti ndauraya munhu, uri kuzvifurira inhema. Ukaona uri muroyi usingabvarira machira, washereketa, waita zvawaita, ukaona munhu ati bii, usazvirove dundundu, hapana zvauri. Munhu hauraye munhu, ende kuroya hakuurayi. Asi zvicheme kana zvaitika nekuti unenge waitwa nhumwa yaSatani. Kuitwa nhumwa yaSatani hakusi kuti zvinhu zvaitika nekuda kwako. No. Yesu akataura achiti, Baba, dai zvaibvira mukombe uyu, dai waita sei, wapfuura, asi ngakurege inouraya. Dai nguva yaiuraya, hama dzadiwa, tiri kurarama munguva yezvino tasvika panapa kumupasi 9 to 10. Dai vanhu vafa nekuti nguva inouraya. Saka nguva iite sei? Asi matauriro edu ndomanzwisisa ari raiti, kungovhura njere dzenyu chete. Chinouraya kusiri kuuraya, nekuti vaKristu atendere kuti kufa kuzvarwa. Mwari anenge aita sei? Atendera. Mababarisisa, Mwari vanenge vaita sei? Saka nyaya iripo ndiye kuti Mwari vanotendera kuti zvinhu zviitike, asi mutenderero wavanoita unorwadza isusu vanhu venyama. Mwari vanotendera, asi matenderero avo anorwadza isu. Mwari vanotendera kuti iwe muroyi ushandiswe nadhiabhori. Mwari vanotendera kuti iwe mhondi ushandiswe nadhiabhori. Saka unenge uri nhumwa yaSatani, unenge usina simba. Hapana munhu ane simba pamusoro pemunhu. Murabata? Hapana munhu ane simba pamusoro hweupenyu hwemunhu. Munhu ndawamwari. Tose tikasikwa naMwari tinodzokera kuna Mwari. Mhondi uri waMwari, muroyi uri waMwari, mutsvene uri waMwari, tose tiri vani vaMwari. Ndosaka muchiona kunyange iye muroyi kakanzi hokoyo nerufu, unomuona achivhunduka achirova nehana, nekuti wakanga wachizvitutumadza uchifunga kuti nesimba pamusoro peupenyu hwako uchipfuvisa vamwe vanhu, asi nehwako simba huna. Uri wani? waMwari. Pakupedzisira unoda simba reuyo wawaitiza uchita hana basa naye. Saka chinoitika ndechekuti Mwari vanotendera. Ndataura kuti chinouraya hakusi kukura, hakusi kuva udiki, hakusi kudii, asi Mwari vanotendera kuti zvinhu zviitike namarongero avo. Pana Robi kunyange kuenda kwake zvairwadza, asi Mwari vakatendera kuti zvifambe namafambiro azvaita. Saka shoko rangu guru rova rakuti hama dzadiwa, ngatigamuchirei kuda kwani? kwaMwari. Kunyange kukauya kuchita sei? Kuchirwadza. Saka guru rinogona kuti nyaradza nokugona kugamuchira zvinhu zvakadai kuti Mwari maita kuda kwenyu. Kunyange kuda kwenyu kwauya nenzira inotisuwisa, kunyange kuda kwenyu kwauya kuchitirwadza, kuchitibaya mwoyo, asi tigoneseiwo mutipe simba kugona kuita sei? Kugamuchira madiro enyu. Tikadaro tinonyaradzwa, tikadaro tinonyevenuka mwoyo, tikadaro hatishaye hanya naMwari, asi tinodzokera kwaari. Zvara nhasi iSunday tanga tichinamata yatoti the presentation of the Lord, kukumikidzwa kwaKristu mutemberi. Kristu akanga ari Mwari, asi mukuzvarwa kwakaitwa vabereki vake Maria naJosefa vakaenda kutemberi vakanowana kuna Simeoni vakamukumikidza mutemberi, kunyange akanga ari Mwari. Isusu muzuva ranhasi tiri kuragidza Robson, muzuva ratiri kuteketera Kristu ari mucheche achikumikidzwa mutemberi. Simeoni akabva aimba, akava nomufaro, nokuti akanga avimbiswa naMwari kuti hauchazombofe wakafa usati waona Mesiya, hausambozofe wakafa usati waona mwanakomana waMwari. Yezvo Maria naJosefa vanouya vamugamuchidza,
anobva ati mambo mungachirega henyu muranda wenyu achienda norugare nokuti meso wake aona ruponeso rugare rwakagadzirirwa vaIsraeri nevanhu vake vose. Nhasi tinomukumikidza Robson mumaoko aivo Mwari sokukumikidzwa kwakaitwa Kristu mutemberi kuti wadaidzwa naMwari tinokususukidza kuna Mwari muzuva iro Kristu ravanokususukidzwa mutemberi. Ivo ndivo chiedza chisingaperi vanomutungamirira chiedza chavo chivo chinovhenekera paari. Kana tanga takateerera zvikuru zvidzidzo zvedu chekutanga chataura kuti kana tichifa tinofira tenzi, kana tichirarama tinoraramirani tenzi. Saka hama dzadiwa sokutaura kwandaita kuti Mwari ndiye muridzi weupenyu, anopa upenyu hunodzokera kwaari. Tiri vapenyu tafa tose tiri vani vaMwari. Saka shoko guru rinofanira kutinyaradza mudzana kuti wakagara ipapo Mwari wangu ndiye Mwari waRobson akarara pano zuva ranhasi. Dama rakaso vachitaura nezvekuguma kwapasi vachiti panguva yekupedzisira mwanakomana womunhu achagara pachigaro chake, agara pachigaro chake achaita sezvinoita mufudzi anotsauridzanisa hwai nembudzi. Panguva ino taura kutopatsanurana handitika itsaedza uri mbudzi kana kuti uri chii, panozopera panapo zvibvunza kuti uri chii. Tauya pano kuzonamatira hama yedu nokuisusukidza kuna Mwari. Asi kana tichinamatira hama dzedu mukana watinopiwa naMwari tichinzvere nezveupenyu hwani hwedu. Tidangotaura makarekta shoma embudzi nehwai wobva wazviona kuti iwe uri pari. Mbudzi inorunza, handisi reshona yangu ndinozikanwa kuno iri ndiri muzezuru. Kurunza mokuziva mbudzi inoita sei? Inorunza. Mbudzi inochemedza kufudza. Mbudzi inoparadza magadheni. Mbudzi ine mate ane poison chayaruma chaora achirarame ikadlamuriwa kutungira kwawo mahwani. In short, mbudzi inonetsa. Ukaivhurira mudanga imwe inobudeka munanga uko imwe yakananga uko imwe yakananga uko kwari kuendwa akuziye zozonomira. Saka mbudzi ine dzungu. Unokwana papi ipapo padzungu, pakusadzikama, pakurunza, pakuva nerurimi ruri poisonous. Vamwe vanhu pavagere papo ndimi dzavo michetura. Vanoparadza nezvavanotaura, vanoparadza nezvavanozevezera, vanoparadza nezvavanoruma. Bunzi inorunza. Hama dzadiwa, mira panzvimbo. Zvikuru kana tichitaura zvani zvaMwari. Usati apa ndabata apo ndatsika apo ndinodzoka apa handiende. Mira pai, usarunze, fudzika. Hauziye chaunoita sei chaunoda. Iva munhu akadzikama asina kutaura zvakawanda ndichadzokako. Why? Inozikanwa semhuka yorugare. It's a peaceful animal, handiti? Why? Dzinofudzika. Why? Apa pabatisise apa zvikuru epano pataurira imi. Why? Dzine units. Why? Dzine kubatana. Why? Dzinofighta a common enemy. Saka why hadziparadzike zvekuita sei zvokumhanya nekuti dzakaita sei dzakabateka, handiti? Chimukone chehwai chiya muchichiona chakadai bhuru chinopunza pasi. Chimukone chehwai chiya hwai dzakabatana muroya asvike pamba zvokumhanya. Hwai dziya muchidziona dzinovhika mheni.
they defend, dzinoprotecta. Wakamira ipapo zvibvunze kuti uri ani. Hama dzadiwa, dauda kutora hwai ndotora umbudzi pahwai. Chandiri kuda zvikuru vemhuri yepano, batisai mashoko aya. Vakuru vabva vataura kuti panorayirwa mwana wamamba munhu andaita sei. Zviri kwauri. Hwai ndati dzinobatana, hwai dzine rudo, hwai dzinofighta a common what? Enemy. Hadzipazike zvekumhanya nokuti dzakaita sei. Manje mbudzi ndataura kuti uchivhurira mudanga, imweoko mumika wainongoti bhoko bhoko bhoko, dzaita sei, dzapera. Hwai dzinoti ndi svika tione. Saka izvezvi tasangana nechinhu chinorwadza vanhu vekwaparadza ndi svika tione. Dhiabhori anouya nepano pakadai, ndopaanenge achida kupinda kukudzongonyedzai mufunge zvakawanda murase chitendero, asi batwai nemweya wehwai iti ndi dhiabhori svika tione. Hapana zvaunotiita. Batanai sesvika reuni. Ukatora katsotso ukakadai aka kukadai kokati pwaka kanongotyoka nyore. Ukadzitora dzikava mbiri dzinotyoka asi simba rinowedzera. Ukazodayo rinowedzera. Kuzowanda ndinotambura kuti ndita sei ndityore. Saka ukava tsotso mukati mesvinga unotwa chipwaka na dhiabhori. Batanai sesvika reuni. Kanibokudzai kunzi rinzi svinga hauziriwe handizirini tisu. Rupabata hauziriwe hauzirini ndiani chirwirangwe. Huni imwe chete inongodzipwaka. Kana dzavaviri dzinonedza, kana dzavatatu dzinonedza, kana ravasvinga hariite sei harichoreke. Kana takabatana tiri murudo, dhiabhori hapana zvaanoita nesu, uyezve svinga hariumbwe neni, rinombwa nesu. Saka ukaona muri kati resvinga rikaparadza, wakuzvibvisa wauda kuona uhuni hwako mukati mesvinga, waenda hausaisiri chii svinga. Hama dzadiwa, kana makabatana sezita renyu munoparadza muvengi, asi kana wakamira sehuni unoparadzwa nani? Nemuvengi. Saka batanai sehwai mugogona kuparadza muvengi, mukatsauka munoparadzwa nani? Nemuvengi. Zuva ranhasi ite sei? Tibatane. Uyezve rudo, kushayikwa kwerudo kunokonzerwa negodo. Saka hama dzadiwa, ngatibvisei godo riri mukati memwoyo yani yedu. Zvino vanhu vazhinji vane maBP, asi maBP yayo anokonzerwa nei? Negodo. Vanhu vane maBP mazvinzwa, asi BP zhinji dzinokonzerwa nechii? Negodo. Vanhu vanorwadziwa nekubudirira kwemumwe munhu. Zvino vamwe vanotorwadziwa kuya pana pari kutorwadziwa, kwete kurwadziwa kuti waenda godo. Zvino ukaita mabitse nemufi, uri munhu ari kurwa nechikuriri, ukarova mudhuri ndiwo unongorwadziwa, ukawirwa nemudhuri ndiwo unongokuvara. Saka ukarwa nechinhu chakakomborerwa naMwari haubudirire. Urufanana nemunhu ari kurova mudhuri, kurova unorwadziwa, kuwirwa unoita sei? Unorwadziwa. Saka unenge uri mufakosi. Hama dzadiwa, ngativei nerudo romazviro kwazvo, rudo robva pasi pemwoyo yedu, tibvise godo mukati memwoyo yedu. Godo rekusada kuona vamwe vanhu vanobudirira. Unoti kana kuri kubudirira ngakuve kumba kwangu, ngakuve kwaningi. Munhu akaita mota, aitirei mota, next time mangwana ndokanda zvipikiri murodhi kuti mota yake ibaiwe, kusada kuona kubudirira kwevamwe. Urifuza.
akangwara akaona munhu wemunharaunda makaita mota zvedu zvatinakira ndaona chinotitakura mangwana kana ndawirwa nedambudziko. Asi benzi rinoti dai yabayiwa tikaona kuti zvinoenda nekupi unongokuvara ndiwe. Ngative nerudo rwechokwadi kwete rwekunyengedzera. Muri kubatisisa? Denga rako riri pai? Harizi kupi? Kudenga kuzadzikisa zvawakagadzira pano pai? Kana mama katera damara kana karanyatsotaura Kristu anyatsotaura kuti vari kurudyi nevari kuruboshwe, vari kurudyi vaya nevari kuti vaudzwa zviga zvavo. Handiti vakandiona ndiine nzara, handipachekera sei, ndiine nyota, ndisina chokupfeka, ndiri mujeri, ndichirwara, ndikafirwa. Dengari saka hama dzadiwa tarisa munhu ari pasaidi newe womuudza kana kuti uzviudza kuti iwe denga rangu riri mauri. Udza munhu ari pasaidi na denga rangu riri munani. Hama dzadiwa denga redu riri pano pasi riri izvezvi nemararamiro. Watozviona usamirire kunongedzwa kuti mainhingi ndo vari kurehwapo zvinongedze watozviona. Swero kuti tucha kuenda kuchechi pamba penyu vavakidzani vako ndo vane denga rako. Kudereka vanhu vaunoona kuchechi chinyepedzera kuti atsika dzenhema. Kuita tsika dzenhema, kuita hwembudzi kupfugama ichinwa mvura ukati itsika nyambi kuda kusvikira mvura. Zvibvunze ugere pai. Munhu anoperekedzwa nemabasa ani? Denga rako riripo izvezvi wakaribata mumaoko rirase kana kuti rigamuchire. Pane rumwe rufu rwandakamboenda panga pakanyorwa kunzi beware of thieves, ngwarirai mbavha. Parufu kunzi ngwarirai chi nemhaka yei? Nekuti baba vakanyora zvikwangwani izvozvo kuti vaiziva kuti mwana wavo ichi. Saka mabhururu ake achava kuzoenda sei kuzomuviga? Mabhururu ake ichi mbavha. Saka mbavha inovigwa ne muroyi, anovigwa ne pambi, inovigwa ne chidhakwa, chinovigwa ne windi, anovigwa ne mukorokozi, anovigwa ne vemabhemba, vanovigwa ne saka panga pakanyorwa kuti beware of thieves nekuti vakazara imbavha. Parufu pako pachazarwa nevanhu vako vaunofamba navo, vaunoita zvaunoita nani. Vemakuhwa vanovigwa nevemakuhwa. Makororo anongovigwa nei? Parufu rwahwinda umboudzwe mahwinda anenge achiita zvinhu zvani? Pepfambi dzinenge achiita zvinhu zvani? Varoyi vanozongonyara. Dedza manje hazvina kuperera ipapo. Pambonzi beware of thieves. Handiti takuzoenda kunoviga munhu. Handiti takuisa boxi muguva, boxi pinda, takarasima kuramba. Ko zvaita sei? Zvikanzi namudhara wacho na musazvinetse. Dedzai staffo yapano. Nzi mudhara mati zvikanzi ita zvinhu zvako. Boxi ruramba kupinda pai gomba. Staffo ndobva vasvika vakangoti widzo mokoene polisi. Mawa zvandataura. Widzo wakaenda Parisi. Boxi rikangopinda kuti rakabva ratoenda.
tichaperekedzwa nemabasa akazadiwa kusvika kwekupedzisira kangani mabasa ake dakanaka dakaipa anoziya ndiani chatauya panapa kuzoita kumunamatira kuti Mwari kana ari mabasa ake akanaka ngamuperekedze kusvika kwekupedzisira nemweya yose vatenderi vakafa mweya waRobson nemweya yose vatenderi vakafa mambo mupeiwo mambo wedu Yesu Kristo ndimi kumuka kwedu ndimi upenyu hwedu tariseyo mwana wenyu uyu Robson wamakadaidza akatisiya mumugamuchire norupfave kuti azogara zvakanaka navasande venyu tinzwewo mambo ropa renyu mambo risuke matadzo ake ose awane rugare rwenyu tinzwewo mambo ipai hama yedu iyi navamwe vose vakatiitira zvakanaka mubayiro usingaperi tinzwewo mambo igamuchiraiwo vatenderi vose vakafa muchiedza tisingagumi tinzwewo mambo saiwo mukumbiro yenyu kuna Mwari ari baba vedu tagamuchira muviri womwanakomana wenyu neshoko renyu tinokutendai tinokumbira kuti hama yedu iyi Robson akurumidze kusvika kumabiko okudenga akafanira kugadzirirwa ndicho chemo chedu kwamuri baba mupiwe mifaro isingaperi hama dzinodiwa taungana pano kuzonamatira nokuviga hama yedu iyi Robson yakatisiya ngatimunamatirewo nemweya yedu yose kuti Mwari akurumidze kumugamuchira Mwari nyadenga muridzi wapasi baba vane tsitsi onai taungana pano isi vana venyu kuzoperekedza mwana wenyu nokumusvitsa kwamuri ndimi makamudaidza ndimi makamubvisa matiri kusave nokume kwaanonogara kusina imi chimugamuchirai achigara nemi varidzi vake muregererewo zvose zvaakakutadzirai muchimupinza mumusha wenyu worufaro munzwirewo tsitsi musamutonge muine hasha musamurangewo mambo mukatitonga nokutiranga sezvatinofanira kuitwa ndiani angapunyuke mukati murondorodze kutadza kwedu mambo zvichemo zvedu hamungazvinzwi misodzi yedu mungaishayire hanya maziso edu azere misodzi asi moyo wenyu imi Mwari uzere tsitsi kudaro baba chipinzai mwana wenyu mumusha wenyu worufaro achigara nokufara navasande vose namadzitateguru ake ose namadzisekuru ake ose namadzimbuya ake ose nehama dzake dzose Kristo mambo wedu tisvitsirewo chichemo chedu ichi kuna Mwari Baba. Mambo tinzwirewo tsitsi. Mambo tinzwirewo
Kristo tinzwirewo tsitsi. Kristo tinzwirewo tsitsi. Mambo tinzwirewo tsitsi. Mambo tinzwirewo tsitsi. Mupewo zororo risingaperi mambo. Ngazorore murugare. Maria Musande, oyo mwana wenyu uyu. Imi musande wake na angere wake muchengeti, munhu wenyu uyu. Imi vangere na vasande vose, hama yenyu iyi. Imi vechizvarwa chekwa baba vake makatisiya muri muna Mwari, munhu wenyu uyu. Imi madzibaba ake na madzitateguru ake ose, norudzi rwa baba vake makatisiya muri muna Mwari, mwana wenyu uyu. Imi vechizvarwa chekwa mai vake makatisiya muri muna Mwari, mwana wenyu uyu. Imi madzisekuru ake na madzimbuya ake na vose vokurudzi rwa mai vake makatisiya muri muna Mwari, mwana wenyu uyu. Imi hama dzake dzose neshamwari dzake dzose makatisiya muri muna Mwari, hama yenyu iyi. Robson, ndinokumwa nemvura inoyera kuti ucheneswe naMwari muzita raBaba nemwanakomana naMweya Musande. Kuti iwe unatswe nokuchengetwa naMwari, kunhuhwirira uku ngakudzinge vavengi vose nemweya yakaipa. Muzita raBaba nemwanakomana naMweya Musande. Bazwe Maria mzere negracia mangwani. Vakakomborerwa pana vakadzi, vakakomborerwa mwana wemudai Yesu. Maria Musande amai vaMwari, muteeresa tadzi. Nguva ino tinoisira kuna MC. Ino yasvika nguva yakuti pa remekedzo rokupedzisira naRobi tisati tamuisa muimba yake. Saka yasvika nguva yatienda body viewing. Nanditoa wangu video yangu haibudi mushe.
Wedenga nepasi iyi ndo imba yomwana wenyu Robson yotomuradzika. Vangere venyu vaichengete, vavengi varege kusvika padyo nayo. Zita ra Baba nemwanakomana namweya musande.
Ngatinamatei mambo taperekedza mwana wenyu oyo inga achisara nemi wawa wenyu tamukumikidza kwamuri munyaradzewo abereki nehama dzake dzasiya pano pasi nesu tose vesangano tiri pano nehama tirambe takabatana. Iwe Robson, gara uchinamatira hama dzako kuti dzidzivirirwe kunjodzi dzose dzapasi nokunhamo dzose dzinokuvadza mweya nomuviri. Musi wokufa kwavo uvachingurewo nokuvaperekedza kudenga kuna Mwari kumufaro usingaperi. Vakudzwe Baba nemwanakomana namweya musande. Isu tinoimba namambo. Senzi ngave nemi. Ivo Mwari ana masimba ose Baba nemwanakomana namweya musande vatikomborere isu vana vavo varambe vachingotichengeta vatipe upenyu norudekaro norugare zvino nemisi isingaperi. Thank you.